aiwa ndichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa ndofunga nyaya yacho muri kungoiziva, nyaya iri kunetsa mumastreets esocial media kutotaura kunoku inyaya yakatekeshera pese pese, haisi secret handiti. Nyaya yekusplita kana kuti kunetsana kudhonzerana kuri kuitika kuNaizaBoom. Sekuziva kwenyu kuti Matsanga akanga arimbori part and parcel yeNaizaBoom some years ago handiti. So tatega timbodanawo Matsanga because pakabuda Matsanga haana kunatswaniswa mukana wekuti anga ari anoteererwa kuti chii chakanga chiitika, but mukuru vane zvakanga zvawakaonawo zvatoda kuti timbokurukura nawo vambotudzawo kuti zvii zvakaitika apo uye vari kufunga kuti chii chinogona chakakonzeresapo. Matsanga ango muri sei? Mushe muri sei? Aiwa ini bozo hopa muna ndandimo mazuva mune masurprise kuti ndandi inongozobuda. Aiwa patikuita zvamwari apa tininyasha saka ndaboisi yangu aiwa no, it's good to have you on this show. Aiwa good. Tinotenda. Chekutanga muri yeZimbabwe kana Saint TV family yoda kutanga kuziva kuti anombonzi Matsanga zita rake ndiani, vanhu vanoziva brand name kunyanya. Zita rake anonzi Ernest Mavasa. Alright. Anobva paGoromonzi pamavhaza pacho pachikwaka. Muno mudhuze padhuze. Saka mugonotongomhanya kurutsu izvo. Ndagara muno muchitungwiza ndenditori pamba bhozi muno munotongwa naseki. Ndiri muMbafu. Ndiri munotonga muno vacho edu. Wonderful. Tichida kuziva kuti zvemakomedi handiti ngezvemakomedi makazvitanga rini, sei, chii chakaitika? Makomedi ndakamatanga ndichiri kuchikoro, asi kuzoti azoonekwa pamaTV ndi 2012 pandatanga kusa pamadhiski. Ndipo pandatanga kuita zvekutanga chaizvo. Alright, ndo maikatanga muchishandisa zita rekuti Matsanga here kana kuti Matsanga rakazouya? Matsanga rakatongoya ndiri mwana mudiki, saka kwese kwandanda kutongoenda kwanga atongo Matsanga. Matsanga rakanditorika zvekumagrade 1. Zvisinei nekomedi, Matsanga aitongwa Matsanga zvasiri zvemakomedi. Matsanga angane yake yekuti anzi Matsanga. Because hamunozva Matsanga anobuda paMozambique. Right. Matsanga ingonzanza anongori kana angonyuka paakuita zvinhu zvani zvake honde yaMatsanga yaya. Sakura kuti maingonyuka? Ndaisanyuka, ndaitofamba but ndandiri munhu anga ari mupfupi, saka ndaifamba mugomo mune mazuswa mahomba aya ndisingatyi ndaga ndisina hembe. Nekusviba kwangu ndofunga muri kuona nekushata apa kugeza ndaisada. But pane hondo manje dzimwe dzandaita sei dzandairwa nevanhu vangu mukufamba imomo. Pane munhu akazoona kuti ndiMatsanga anorova umwe gorira anowandira. Alright. Ndofunga zvonezvo nepa zvakashanda panyaya yedu yatiri kuda kutaura nezvayo. Right. Igore ripi ramajoina kuNaizaBoom? I understand kuti makamboshanda neNaizaBoom. Makasangana sei nadirector NaizaBoom Michael Machoni? Gore ndingada kurasika muchana, asi it was 2016 kana sikakangana. Ndakasangana naNaizaBoom. Ina ndatanga kusangana naNaizaBoom nyaya dzemadrama. Takatanga kusangana achishuta mavideos emusic yeZimdanso. Because handina kutanga kuacta madrama abuda paTV ndisati ndaimba. Ndakatanga kuimba zvetumangoma. So ndiri kutuma ngoma ndokwandaiona Naiza achiuyawo kwaMalontiku achishuta mavideos emangoma because ndiyaiva munhu anga akachipa panguva yacho. At the same time ini ndaiimba mangoma angu andaimba ndakazomboti pakati papo ndanda kuimbawo gospel. So ndakakwanisa ngechibatana naDhafu. Mushure menge vanakidzwa nemadrama angu vavati ngatite zvemadhirama andaita noti naNaiza angu ndega vati ngatite zvemadhirama. Pandakavapa option yekuti handina makamera ndotohayawo. So vakati ngatimirirei tichitsvaga mariko haya makamera tizoenda mberi. So ngatimboite zvemusic. Saka tatakuimba. Tipa pekuimba ndokusangana nani? naNaiza aine kamera yake. Kuroti makatanga kutosangana naDhafu before Naiza. Matosangana naNaiza later on. Ndotozosanganiswa naNaiza nevasikana avo, asi nini Naiza ndichimuziva. Alright. I think pajeke. Saka tasanganiswa zviri kunzi uya auya nekamera yake kuti tiite madrama aye for free. Hatina mari yatinoita sei atimupa, tikuita as a family. Alright.
Alright, madhirama atichakazenge tichiita sei, ini ndaiziva zvemadhiski chete because kumashure kwese kuti taitamba nedhiski pandaimuudza. Social media tasati takuita sei takuziva. So Naiza ndianga ane social media. Asi channel iyi haina vanhu kutaura chokwadi pamberi paMwari, yange isina navanhu. Vanhu vaisazvifarira zvinhu izvi panguva yacho. Plus YouTube yazotanga kunyanyozikanwa mai manje yakunza. Mashure vanhu vaitoti zvinodya mari. Chaitongoona ngeWhatsApp. Saka zvazvo zvinhu zvisina basa. Saka uya neWhatsApp yake uya yakanyorwa kunzi NB Films. I mean not yange yangonzi NB not Films. Films yazoya tachi madrama. Yange NB Films but not filming yemadhama. Yange rechi yake kufilima achitora vanhu. So patatanga madhama zvikanzi toposta mupi imomo. But mashandira taita mukomana tisati ndaenda kure. Inini kutanga kubva kuprimary kusvika kusekondari madhama yandaita ekucreata nekunyora. Madhama yandine chipo chekudzidzisa vanhu. Bvunzai wese akamboita neni collab kana kuti akaacta neni anokuudzai zvandiri. Handingoti kamera ibake. Ini ndotora munhu from scratch kusvika aita munhu. Saka ndo zvandakatanga kushanda naye. Tiri muklasi madofo. Ndingangoti episodes ekutanga anenge 2-3 ndiye akatanga nekuti ari kunyora but aisanyora zvazvo zvongoita sei kuudzana kuti ita so. Ndibva ndakontinue mumapati 3-4 tichitanga kuenda tese. Obva tambomiswa nespecial class yaripota kuti isu tikuba content yani yawo. Andimuona. Tabva tambomira ndobva ndavhura masowe. Kanzwa panze madzibaba Matsanga naJatwere vakuita sowe. Ndinda ndava neidea because ndaizva zvinhu zvechi masowe. Patapinda musango takuta tomalula tumusikanzwa musango tatambomiswa nenyechi yeklasi. Saka takabva tatoona mukano wekuti tinogona kuita zvinhu zvakawanda zvisine nezvechi zveklasi kutanga kushanda kwedu. Asi awirirana nemumwe kuti kachana wakakangona kuzounza mari kana kuti chiitozodai hapana mukoma. Zvasingati zvazika. Hapana izviziya. Ndeni shoko rekuti zvinounza mari rakabva rapinda muzemani mangu. Inini naNaiza tandiri maclose. Ndakakuudzai kuti zvinhu zvine mari. Ndogonoda kukangana izvo zvasi ndinozogona kufunga ngwadi. Asi vari kuwana. Munhu yaandiudza ndakabva ndaenda kunani? Kuna NB. Because nditaivatsika nditsikewo naye. Taisaenda kushutu Naiza asina kuyozonditora kumba kazhinji. Aitodarika fura vamwe vese ine yozonditora kumba kana kundifonera kuti akubuda mumba make. Nenyaya iyi yekunyora nekuzvonodzidzisa vanhu kudii nekudii. Ndopaiva neconnection yakanyanya. Nyangwe todaitira munhu advert patakazenge taita maadvert. Kazhinji kacho aicreata ndiani? Matsanga. Yes. Iyewo achindibatsira because iye ankwanisa kudirecta ari kukamera. Ndimurikona indikwanisa kudirecta kana ndiri kunze kwekamera nyangwe ndiri pashoot. Iye ankwanisa kundibatsira ndiri pashoot ari kuchi ari nekukamera. Saka zvava zviri easy pabasa redu. Ndo mashandiro atakatanga kuita. Asi anyorerana pasi hapana. Papasina any apa pamamusati maregister company apo hapana kana charedziswa kana company kana chimadhama tikunakirwa. Tiri tikunakirwa. So ndanzwa nyaya yemari ndakabva ndanoudza vamwe vangu because ina ndatanga kuzana Naiza ndanga kuzana nevasikana naJati. Jati ndatomuziswa namai J because ihama yavo kusanganisira vesana Solo brother ya Dafu. So ndokuzana kwatatoita. Saka ndovazonisanganisa neuyu. Saka ava ndova ndakanotanga kuziva zvanozobudisa mari. But vakatozvishaya kuti chokwadi inobuda papi. Panoenda kumuridzi wechinhu chaiye kuti iwe shamwa ndozvataura. Tikanzi sei? Ndamuudza maita sei? Mafambira zvinoita. Patafambira nyaya dziya kusvika nyaya dzaita sei? Dzabuda chokwadi mari inoita sei? Inobuda. Then tisati tatanga kupuwa mari yokuti takatanga kupuwa dzekuti tiitire maadvert nevanhu. Ndo mari yatanga. So mukoma ini ndaisenza kumushikashika kuna Leopold Tarawiro. Ndichidriver tumotika tumushikashika nekuloda. Hakuna mari but almost every day ka something unoita sei? Inowana. Saka ndaigona ndikashanda ndodzoka masikati tiso eishuta kunoko. Mafreeze tine maputi ndakutenga kana ipi neiya. Ndo mashandiro ataiita. So pazotanga kubuda tumari twemaadvert ndaigona kuramba kuti idya ini. Wazione ngori bhuu. Ndiri bade unyeba. But opamwe pacho unogona kuti ukapuwa kana kuti ingava 20 ogona kubvisa 5 15 notiita sei? Idyai. But vakomana ndakazoona kuti vakutotora mukana wekuti pabuda 50 panogona kunzi pabuda 20. Nguzviona mushure mangu une vanhu vamune maitira basa
munhu yozongosangana newe mukufamba okuudza kuti aiwa paipa ndakatobhadhira 50. yes andomukuzviona waudzwa 20. ndozvigadzira sei zvinhu izvi nhamba dzaiapya payoutube ndedzaNB ari 1 isusu hatikwanisa kufonera nechi ende takabva tabvumirana kuti hakuna anogona unobuda kunoita nevamwe vanhu isusu tisina kuwirirana papi pano hakuna aibuda hakuna nyange mapics whatever zvese izvi zvaita sei zvairambidzwa panguva yacho but chandakaonera ndechekuti iri dhiri iri kai rine kakunyunudza kari nako yakandita rafu mangwana handina chi pandokwanisa kana kuudzawo vamwe ndozvikuita sei zvirikuitika anyway hazvinetse vandatenga mafoms ekuti tiite contract nekambani yechiopena zvamareva zviyamo macontract forms ndakaya nawo ndikaudza vanhu zvazvinoreva nezvatiri kufanira kunge tichiita nekuti titsvage vamwe vanhu vanogara pakati pedu tese tichibatsirwa pamwe chete mukoma mumwe watanga kubuda kuti hana chitupa mwana chakati vamwe vacho vaitoramba kuti tisaine zvinhu izvi zvaitozodya ivo futi because vaisatoziva kuti inini ndakutodya imwe ichi futi mari ivo vasati vakudya naitoda kuti ivo ndo vaite sei vararame kuti vaisaiziva so ndati ndikaudza uyu ainoudza NB munhu waaiona achiuya nenyaya iyoyo kazhinji ndakatonanga kumutora semunhu akukura soro so aigadzira zvinhu zvokuti tisaite sei tisanyewirirani panyaya iyi pakuita kwake vanhu vaiona vaiti zviri right because mutemo watakaita sei watakawirira nemuromo haudi izvi zvechokwadi unenge uri wrong but inini ndaifaitira kuti ramangwana redu tiite sei rinake saka ipapo hapana kugadziswa mukoma macontract forms akayakairi aita sei paparara asi nyaya yemari kuti dziri kubuda dzimwe dzakashota yairamba ichiita sei ichiuya but mhosva haupe munhu because takazvibvuma tega saka ndakazama kutaura zvemuromo wangu zvikaramba kuita sei kubuda ndakangoona option right kwandiri kuti so izvezvi ndiri kubvira vanhu vese vari kundiona ende inini basa handakutanga naye ndatanga ndiri 1 ndine maactors andakatotanga nawo andakatosiya kubudikidza kwekuti hatina camera and everything uko ndokwatazoona camera saka ndakushanda nevari varipo vangu vaendakasiya muchiri uremembere kuti patime iyi masubs anga kutokwira ka masubscribe akatokwira kusvika tatotanga kupuwa mari inouya ma100,000 subscribe saka mari yakatenge yakutoiswa muchiri remember kuti manga mane masubs mangani pandasiya pamasiya ini pandasiya tinenge pamatanga kukura musoro pandatanga kukura musoro tichaita noma 3 or 4 alright channel yanga yakutobhadhara channel yanga yakutobhadhara plus content yamaikuposta maviewership yanga yatokura ende munongozakana kutanga basa rero unongo uchiri fit saka content inenge yakawanda saka but pane musiyano wekuti bhonzo rinesara ranyatsosimba rako rekuita kana nyaya dzako wofutika ndakatoona kunge dzasadza simba like dzandakuwana izvezvi alright saka chinditsanangurai ipapo ndopandinoda kuti tinatsonzwisisa imimi pamakabuda handiti makanatsobuda sei makamunanga here mukamuudza kana kuti makaita zvekunzi hatichada kushanda newe uye vamwe maishanda navo vakazvigamuchira sei ende imimiwo muri mega wakumba ndoziva kuti wanga wane ukama nevanhu vaivai waifilawo sei kusiya handinosiya one day but dzine dziri nyaya dzekuti hamukwanisa kudzinzwa enyu muri kwamuri kuti vanhu vari kunetsana taisafugura apwa tikanetsana taimbotaurirana tombogarisana pasi tombotaurirana todzokerana tonetsana todii saka unenge uchiverenga indoverenga manje potsa arwiri pira arwiri 3 manje anenge tanga mafight saka ndakazoti apa kwakusiya ndakanoona NB ndikamuudza chandakusiyira sezvo tagara tichimboita sei tichimbotaura hauzoshaya pamain paunozobata kuti neiyi handichazodzoke mukunzwisisa dzese dzedzirwadza paunozotsvaga unoti nekuda kweiyi handichadzoka ndakusiya alright tiri ipapo pane vana vakabuda izvezvi jatweri netsai vovhu naozemwa handiti najedza handiti but apa right vakawanda but so far toda kuti timboconcentrata ne4 ava vabuda izvezvi ndo iri kupisa kai mungafungewo kuti chii chinodaro chakonzeresa kuti timu iri decide kuti isu hatichadi uye muri ipapo solution yamunofungawo imimi samatsanga ndeyekuti kudii pachinhu ichi vakomana ava handivape mhosva because vaidya mukoma handidi kunyebera zimbabwe yakaoma hatina mabasa so zvinhu zvese zvatakaita taitsvaga zvinhu zvekuita sei zvekuita
mari yobva yatanga sei kuuya. Hapana munhu anongori kana angoti ndakusiya izvozvo zviri kumupa something. Vakomana vakaita patient ende vanhu vane rudo vaida basa ravo kuti riende kupi kumberi. But akandodzokera nepoint yangu yekufukunura kuti ngatiitirane paperwork yaye hapana iva nenyaya ipi iyo vaingoti muromo wewe watakataurirana wewe uri right. Saka zvanga zvakanaka asi zvinouraya mangwana kusvika pazvazvosvika nhasi zvaita sei zvavakwadza. Then uyu wacho wirirana naye nemuromo andomukuona zvinoda mwoyo munyoro kana kuti mwoyo wakavimbika kuti tichasvika pakufa tichiwirirana. Usingazivewo inini ndakabuda nemabudiro angu ava vazobudawo pamwe iye pane zvaitotaura pamwe aiti munhu ngatitei mapepa iwo vachiita sei vachiramba I don't know. Asi kana aiti hatidi zvemapepa anga ari wrong. Pamwe iwewo futi nemuromo wakawirirana pamwe munhu anenge akutora advantage kutaurira nemuromo achauya kubasa. Do you know that? Akuita zvakawanda ndaachada mamwe maactors ngozi ndine dambudziko rakadaro kuti munhu angonodzinga vanhu 8 ari 1 nenyaya kuti haadi competition pabasa. Pamwe ndo zvimwe zvaita sei zvaigona zvichiitika handizivi. Asi pane problem ndepekutanga patakatanga chinjani chedu nepandakabuda pacho dai vakagadzirisa ipapo dai vasina kusvika apa. Anditi. So apa paadvice yamungada kupa kuna director Naiza anditi ndiye kuti kudii uye advice yamungada kupa kune vana ava vachangobuda ndiye kuti kudii? Inini ndinoti kuna vanhu vabuda ava ndakaona mama ndingiri navo mainterviews avo vari kuti vauda kutanga zvinhu zvani zvavo. Zvinhu zviripo kuti munhu utange zvinhu zvani zvako zvibire wega. But chinongonetsa ndechoti ipfungwa dzevanhu vari kuita sei vari kushanda vanhu vanofunga ende zvakasiyana siyana. Dambudziko iroro dai rikasaita sei futi rikasatera vavega futi. Ngozi zvinoitika futi mamega futi moita sei motadza kunzwanana. Chakanaka kunzwanana. Inini kutoti vabude umu kwacho ndasingatoda sezvandakaita inini nekuti hatina kwatinosvika kana tichiti kara kagrupu kana kachannel kokungozviita zvinhu zve pamwe chete anobatsira wewo tibatsira tiri pachi pamwe chete. Saka nyange neniwo shungu dzangu dzaitodawo kuti nyange iwo ndisangane navo tiende mberi nerwendo rwataiva navo pakutanga paipai asi toitirana mapepa edu nyange social media ichiita sei ichiona. But aiwa handingafose izvozvo mukoma. Saka imimi muri kuti saMatsanga takuti ndimi mukoma anditi weava vachangobuda muri kuti mwana zvaabva kumba ini samukoma ndogona kutomugamuchira ndikashanda zvekuti dhubozi vakaibva kudhara ende ndakamboshanda navo ndakatotaura ndichiti hokoyo vanogona kuti pfutseke munozviziva ilanguage yebasa redu vakazvijaira vakuziva kuti akataura zvakati ndokureva zvakati. Saka ndinovada but ndogona kunge ndisati hangu ndakuwana mari yakawanda siyangu akawana because takasiya group rarachi hombe mari yekuvapa ndogona kuishaya. Asi mari ndivo vanhu because mafans edu anonakidzwa kana tiri pamwe chete kungovhura kusubscribe nekuvhiwa kwekwe ndokuwana kwatinoita something ende maadvert anouyawo tiri pamwe chete tokwanisa kurarama kungowirirana chete zvatawirirana nemusoro wedu iwoyo tozvinyorerana pasi. Zvimwe zvacho mungona kutoita kavidhio social media tonoti vanhu vaivawirirana zvakati akuenda mberi nebasa. Even NB wacho ndokwanisa mufano wangu ndogona kutongaisa pasi tichigadzirisana kuti apa zvakadai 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 but pasinganzwisana paite sei hapanzwisana like patakaita kuti tisiyane ipapa pakatotadzawo. Mashoko makukutu ndofunga muri mazvinzwira kubva kuna Matsanga isusu takuda kumadresa tichiti mukoma handiti kubva kuNaizaBoom handiti sei ndiri kuti mukoma nekuda kwekuti ndiye one munhu akabuda kuNaizaBoom basa rake rikabva ranoputika. Aiwa, thank you very much Matsanga nekuva nesu nhasi ndafara kumbogara newe pasi shuwe rangu zvakanyanyisa. Manje nhasi handina ndandi takashota ndandandandandi angosei ndina Matsanga funa uchititsi much love.